Mungu aichatera manje manje nichange nichienda pa stage nichiperform ma pieces angu akawanda and mazhinji acho ndakama perform pa ma platform ndaka provide ne Hivos kubvira kare saka mangwa acho ndakatoita zvekuto matangira ipapo kusanganisira mapete inozikana on stereo pandakatanga tanga ku perform ma mamuri mu Hivos poetry cafe saka muchairova futi here panapa. Aiwa, thanks. Ndinofara ndizvirikuitika panapa at the Hivos People Unlimited Open Lounge and Space. Apo patiri kutandara tiri pa HIFA 2017. Hanzi. Ma. Pete makovu, mapete matete, mapete mapenyu, mapete avete, mapete pakati pekapeti, mapete mukati mekapu yeti, pete mukabuti, pete patebo, mapete mupoto yema vegetable, mapete itrabo, mapete marebo kupinda mbachire maonarebo. Ka gumbo musadza kabapiro mundiro tunoko mudrawer rinogara ndiro pamadziro maspider ndo masuperhero anotrepa mapete asi work done zero cause mapete ihobo igoja iplenty shura manenjisa boke anotsenga madendi ma pesticide might come in very handy but replacements and nonsense will never never end. Mushonga wekuzora, wekuspraya, wekutsetsa, wekusasa, muchasasa kusvikira maneta, muchasasa nezvawo mapete kusvikira maneta, sekuneta kwamakaita nekusasa nezvawo maneta, asi musasa ndewavo imi ndimi munorenta, bete, hari badhari rinongoswata imi muchisweta, roswetsa zvinoda pachikafu chamuri kuseta, macustomer restaurant obata mune bete template man waiter. Bete haritami mukatama padeni pasina mapete, apaitikumatami nematama apagutwi. Pano gutwa pasina bete richatoya chete nana gogaza zukuru arana mhunzi nana tete kune bete mandodiki risina mapapiro pavavhara ukasunga pangopindwa chete ndiro koti bete ririko monsuo rinenge ishwa pachimiro seukuidofo zvaropa kufulayasi iro rine mapapiro kozoti bete rakareba kuenzana nekepe biro haringoonekere pese pese saka muchiti onazi bete iro. Iri ndiro rine makumba nemadesign anenge minzwa rikatrepa pane mapepa imika imi munotorinzwa kuti pokocho pokocho achisichinji doko icho ibete size 10 diamond dollar question ndoti simapete takabva kupi cause bete ripa session nemigrator pinda mudeni mako ari mbokupi chanze kuzisipota ingori haikati madhodha kangela bafana bafana chipolopolo namawarriors vaingena lehini tina ama kokrocho matching tupara dice ya hamba ezulini ko singava chikafu chemipoto chemplate kana chembini chese imana from heaven kumapete iwin win. Marara kwa muri ibedeni kwa tiri iheaven to confirm but it's a light room kitchen kuma 11 tinenge tine Zimbabwe annual cockroach conference a lower class ndo ari pafufu ari kudya love ndo ma corporate light chingobaka ite cover ma comrades mapete disappear sema tish in public toilet mapete anosemesa but mapinyari wese mapete anodya chasina washandira but mbavha dziri wese mapete ukamaspray anodzoka futi but uhori huri wese. Was a bribe one, such a bribe of Timanguana quit Manguana chitters vigorous. Change Rakuita, Bete Rimuna, no fame, being a pestilence in society, which I watch or true blamer. Pangos keto to problem, both beta risk keto blasmas, Tativana Bete, Chifamba Patebo, Novanura de Timber, Nutaras, Mapete, Manguana, and Novatinga Pagun. Sarazin Jeremoy Wako, Firite Mapete, was Kita Beta, was born. Thank you.